Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita tiri kuendera mberi nechirongwa chatakakuunzirai paya tichikuudzai vanhu vakaswicha mabhodhi vakatora chitunha chisiri chavo vakanoviga. Ndofunga takakuradzai zvakare makuva ese ari maviri. Nhasi tauya pamusha pane varidzi verimwe guva riripo pamba paya kuti tinzwewo kuti zvakafamba sei. Zviriko here izvozvo zvokuti zvitunha zvinoendeswa kusiri iko. Takambotaura nhau yemurambinda muchikurangarira vaya vekuti munhu akafa after 16 years ozowanikwa. Vazhinji makataura kuti Chipatara chinofanira kunge chine nhoroondo yakakwana zvizere nekuti chii chakaitika pamutumbi. Nhau uya tiinayo nhasi uno ndiyo imwe chete, ngoma ndiyo area yacho under Sadza. Zvakaoma, regedzai tikupei vemusha uno vataure nemi vakuudzewo kuti chii chakaitika kuzonoshaya kwavakaita mutumbi wavo kuti zvakafambawo sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mamwe mashoko atakawana asina kusununguka kuti vanhu vataure pakamera ndekuti patakakupai nhau iyi hatina kunge tazviburitsa izvozvo. Guva rakaonekwa raane gomba nechekumusoro kwaro ndo chekutanga. Chechipiri zvakare rinonzi mufi uyu asiri wavo paakanga akuvigwa usiku hwacho hwakarara chitunha pamba pakaonekwa moto wakananga kumakuva. Izvo zvataurwa nemumwe wemumhuri akanga aripo pamba ipapa. Saka naizvozvo zvinoreva kuti chipoko, kana chiri chipoko chani? Zvinoreva here kuti iye mufi anga akutomuka chipoko, kana kuti ivo vacho vepamba makuva aripo pane vanga vasiri kufara kuti chii chaakuitika icho ndobva pamukwa chipoko? Hazvisi kuzivikanwa izvozvo, asi moto wakaonekwa uchienda kumakuva. Regai tikupei chirongwa sekutaura kwandamboita. Ndoitwa Godfrey wami ndogara kuno kwachokotsa kuchikomba. Nhau iyi yakatangira pakuti takanga tine matombo edu panext pamirapo. Saka mai avakatofuma vachitoita basa ravo rokudzurira mumba. Vadzurira mumba vapedza kuma 9-10 uko ndai mumunda mangu mufodya ndakaona vachitodzikana apapo. Vadzika vakanosvika kumakadhini kweduko. Isi takangofunza kuti vari kuenda kunogeza. Kana vapedza kugeza voyambukira kupi kwanga kune function uko. And then munin'ina wavo pakuwanikwa kwavakaita akazoenda kumaaround 2-3 uko kwanga kune function. Ndokuona maiguru ake vasiko vaavhunza zvanzi vanamboya kunoko. Akabva adzoka kuno futizwe kunobhikisa maiguru havakoko. Tese takabva tavhundukawo vatamboita kufona nichivafonera kuhamba navo varigara munomu. Saka tambovaona. Saka kwanga kuda kuti senguva idzo dzinedzi takabva tadzika kumakadhini umo. Takangofunga pamwe munhu aenda kutsvaka huni mugomo. Saka taenda mugomomo kwabva kwasviba tirimo kwabva kwaya munhu akati munhu amuri kutsvaka mugadheni mamu nemovement yamboitika mugadheni umu. Ngatimbopindei mugadheni umu. Takabva tapinda mugadheni tata kutoshandisa matochi. Muzukuru wavo ndiye akatongozomunanga nepapo zvandanga mbuya akarara panapa. Takangofunga pamukura rokuti miri haisi kutswa mushi. Azosvika ndikazonzwa yatohambire kwakuchema. From there takabva tazisa mapurisa. Ungazanda kumapast 6-7 tazisa mapurisa akabva ati tiri kuuya. But isusu takafungudza kuti mapurisa amwe haana motikari. Takabva tatora yedu motikari ngeri panapa bva tapinda munzira kuenda kuti kwasadza kumapurisa. Chichitosvika pakembi takatoona pakatomirawo motikari yemapurisa vakatozara mumotikari. Isi tata kutoenda kupi kwachokotsa. But anyways tongotirawo mashure menyuwo. Vakazosvika kunga maaround 11 apa. Ndokutora zvavaitora mastatement avo ndokuvheneka kuti hapana kana vakatambwa foul play. Vakagutsikana nomapurisa. Isi hatina kuzoenda kwasadza vakasinda vega imotera mangwana for mastatement. Takaenda kwasadza 9 hatina. Mangwana makuseni isi takatomukovha tatatosvika ikoko
kuma statement vatapo ma statement edu atakapawo according nezvanga zvaitikawo bodi yakanga yatiswa mumochari kune mukwashoda anoshanda ikoko ndi akata take over zvezvikuisa mubodi mumochari tadaro takashinge tichifambira mapepa kumapurisa bosi yangu sudden death tadaro since anga ari munhu womukadzi takanga takumira anatezva vaibva kwamutare anatezva vakanonoka kuuya vakatoita day vasina kuuya fume mangwana saka taingosora tiriko todzoka kunoko chifume chamangwana anatezva vakazoti taamunzira taakuuya chigadzirirai isinobva tatotenga kofini reduwo nezvese gumbeze wati zvese zvinodiwa pakushongedza mufu wedu tachenda paya manje kwanga kuti svibirirei tapinda mumochari takatopinda tiri 3 tapinda mumochari ini ndina ndiro pamberi ndibva ndasvikaona hembe yakanga yakapfekwa nemufa anga aripo ndakabva ndakadzika kuti ano uyu munhu haasi wedu kwava kubva ndadedzawo munina wacho mbuyai kuno kumono munya kuti akwete haasi wedu mandadedza mwana wachona mwana wacho akati haasi wedu mai vanga vajiwa nehore saka vaitova nemavanga kumuromo kuzvizvo ndechimwe chatoita uyu haasi wedu saka mochari attendance akati ndo munhu wenyu saka pakava nokukakatana ipapo kusutana mashoko akangodaro from there pakati tatiende kumapurisa saka mapurisa akabva afonera mochari attendance aiziva kuti bhodhi yange mbozi yange atuma bhodhi yange iri munhu atorwa nhingi vakabva afonera kwacho ikoko vanhu ivo vakaramba kudayira foni vakazotozofonerwa sabhuku weikoko ndakazofonwa mbasenda ikoko saka muudze vanhu ava vatora bhodhi nhasi kuti mangwana vauye pano na6 o'clock isi takabva tadzoka kuno ndobva mangwana va6 ndobva ndobva tasvika kwasadza takaona ivo vapo pefamily iyoyo vari 3 ndobva ndatomugara navo pasi ndobva tadiscasa navo aipo wechikuru wachona akati ndiri sekuru ati ndiri sekuru mandamubvunza ati ko zvakambofamba sei zvanzi hanzvadzi yacho iyi ndo yakapinda mumochari ikati iyi ndo hama yangu iyi tatora hama yava taakumba taakuita board view ini ndinokutanga murume ndiaitaura kati ndinokutanga ndakabva ndasvika ndikati uyu munhu uyu haasi wedu vanobva ndanodza mwana wacho mwana vanobvato haasi wedu vatadedza mochari venyaradzo vakati isusu ndo munhu atapuhwa isusu munhu anga atoshata ndiyo munhu wenyu saka uyu akabva akurwa masimba nobva vachengeredza munhu wavo zvadaro isusu tazotava tanha memba chaiti tichipinda mukati vatapinda tatarangazva mbowo hwedu maonero edu iwo mva vataranga maonero avo tichitiwa mastatement namemba chachi saka ndinoende kunoatendifya chibhodhi rimochari vataenda nevarume vatatu ivavo paiti mwana wavo nehanzvadzi yavo nemumwe ainzi sekuru maringe nomagariro avo mwana wacho akatanga kupinda zvanzi ava mai vangwana zvanzi namemba chachi ko zvakambofamba seiwo ndiwakamboya musi wokutanga wadi kupinda wamo hanzi ndaitya anyway vatavhunza kuti saka bhodhi imimi bhodhi yamakatora imimi iri kuti zvandateika nhasi na 11 o'clock zvakambotipuwa hasha tambopoterana mashoko nevanhu ivavo tapoterana mashoko memba chachi akati aiwa pano haparwiwe ende kuamba tinogara pasi titaurirane kuti tingazvifambise sei saka pari zvino totori muprocess yekufambisa mapepa acho tinoakazisa kuchivhu but paizvozvi paita long process manje process yarebesa zvokutoti hatichatozivi kuti izvozvizve kuchivhu kunotoona vatenda kwada havasati vadzoka izvozvi taziva kuti chiyo chavabata chitodudza kuti pamwe hazina kutopera zvokuti mapepa ati kwanisa kunotora chibhodhi yedu ati ndo patava izvino but vekuchipatara havana kubvumawo futi mhosva yekuti sei vakareleasa bhodhi isiri nekuti handiti kana munhu achinge afa zvakare anotoiswa tag nezita kuti ndinhingi uyu
kuchipatara mochari attendance haana kuiswa tag maya so vanoita mochari paye pasadza vanonyora tupepa vosonamira pado outside the dhora rinenge rine munhu wavo saka nonga kapepa kana kakadonhedzwa here hatizivi but isi takatovapo mhosva kuti mochari attendance une problem. But todzoka kwavari mushakabvu makati chichenyi mukadzi womukoma wangu. Oho. Vanga vai zvazokonzera rufu kuti vange vachizofira uko vaive nechirwere chavaive nacho here? Vanga vasina chirwere. Tazosvika kumochari yamoningi dhokta akangoti vafaniridzwe kadhikiraya. Ndinoitwa beauty wani ndiri mwana wemushakabvu. Ndogara kumba kwangu kusero ndakatofonerwa nababa vari pasaidi pangu kuti mama wapesa kuoneka kumateni tikutovatsvaga kwako kumarara todaiso. Saka ndichingobudawo kumba wakabva wandifonera kuti mama tavawana mukateni asi vashaya. Ndakasvika vanhu vari kukateni mapurisa vana baba vakaenda kunotora mapurisa vakaenda mapurisa mama wakazotakurwa vakaenda kwasadza. Vaenda kwasadza takazoteera mangwana achona tichifambira zvokuti vaitwa postmortem nezvimwe zvaidiwa. Musi wesandi takaenda ndopataifanira kusangana nasekuru vaibva kwamutare ndobva tagadzisa zvese zvaidiwa. Anasekuru ndokuti mirai tiri kusvika mai manje. Anasekuru akazosvikawo kumasorodoka ndobva vatava nemapurisa ndobva vaunzwana nemapurisa kuti ndomafira akaita munhu takaona munhu akadai hatina chatakaona chakaipa. Vachibva tabva taenda kumochari. Tasvika kumochari baba ndovakatanga kupinda mukati ndobva vabuda panze vakati sekuru uyai kurai hanzvadzi yamai pindai mukati muone. Sekuru mbva ubva wati handingapinde ndege waya tipinde tese kureva inini. Tapinda bhodhi yanga yakangovhurwa dho takatanga kungoona musoro paatongoti havasi mama esi musoro ndaiusiva. Iye akatanga kuti ndivavo ndikati handiratidze imwe bhodhi iri mumamochari. Akati hamuna imwe bhodhi kwasara bhodhi 1 ini. Ndikati asa havasiriwo. Tikati donzai tray ntione kuti wana fesa isiriwo. Kuti havasiriwo. Yakamuda kuramba achimanikidzira kuti havasiriwo. Ndobva akazotaurwa nyaya yekunzi andi kupolisi. Tasvika kupolisi ndobva asingobvunzwawo nemapurisa onzi ko chii chakaitika. Akati aini vanhu vakangopinda vakasikuidentifa bhodhi yavo kuti ndo bhodhi yavo ndobva watora bhodhi yavo ndobva waenda unovika. Tikabvunzawo zvatakabvunza kuti ko inini mune musina kuisa tagi here pamunhu. Akati hatise matagi because mochari yedu inopinda vanhu vashoma. Tinongonamira padho ipapo. Vanyaya yaita saizvozvo. Mangwana mapurisa akazofonera vaimwe bhodhi vakaviga vakatora bhodhi iri kuti tisangane. Vauya ndobva zvanzi handi kumochari muna identify bhodhi yenyu. Saka takaenda ndobva vasikofura mumochari ndobva vapinda family yacho. Mwana wacho mukomana akangopinda akangosikonanga panga wakaisa mai vavo vangoita identify kuti ndo mai vangwa. Takazongoita wakakubvunzana kuti sakai mai kutira munhu asiri yese iwo uchitoziva kuti mai vako ndava. Iye akati inini pandaida kupinda ndakanzi mira panze vanhu vapinda vakwana. Asiwo sekuru wacho sokutsanangura kwaita baba kuti vakataura kuti inini taakuviga taita body view. Ndakazvoona kuti munhu asi wedu. Ndikadedza mwana wacho first born akatiwo asiri asingoti pakazei paitawo vanhu vairi kana kuti vakakwanisa kuona. Ndofunga vakakurwawo nevamwe vanhu vakawanda kuti vangokwanisa kuchengeta mai. Zvakaitika. Asi imimi sekuonawo kwenyu hatisi kuti muri kuda kupa ani mhosva chiitiko chakadai so munofunge chiwo nacho mamistakes akaitika angava nemhosva apa ndiani? Mhosva ndeipa kuvanhu vakatora bhodhi kumochari zvisina atendenzi wacho kumochari anoshanda kumochari vese ndovapa mhosva nokuti vanhu vaikatora bhodhi hamungangopinda mumochari mongosika kuti ndo munhu wedu mototora munhu motoenda. Ani munoenda nevanhu vakaisawo futi munhu mukati vanga vachigara nemunhu pekupedzisira kusvika munhu azoshaya tototi ndo vanhu yazoziva munhu zvaari ndo vaifanira kuenda kunoidentify bhodhi yavo pamwe zvingadai zvakatirerukira.
ongo mhuri yezimbabwe ndofunga manzwa nhau yataurwa nababa, manzwawo zvakare yataurwa nemwana mushakabvu kuti zvakafamba sei. Zvinorwadza kugamuchira pari zvino havasati vazorodza mufi wavo nekuti anofanira kuti auye pano. Zvinombofambiswa sei? Ndofunga mubvunzo uyu ndakambouti bvunzei zvakare. Munhu uyu akatovigwa pakaitwa chivanhu chese chinoitwa pakuviga munhu, azozonekwa kunzi haasiri iye, akufanira kubviswa ikoko ouyiwa naye kuno kuitwawo chivanhu chekuno kuti munhu ange achiradzikwa. Ndinovimba panofanira kunge paine panokorektwa somewhere, asi todzokera zvakare kuchipatara. Hatidi kuti tirove imbwa takaviga mupinyi. Chipatara chepasadza makakonewa basa. Zvingaitike here izvozvo kuti vanenge vafirwa votoenda nogaidha mutumbi yavo pamochari kuti vaone kuti wakubuda usi wedere uyu, wakubuda usi wedere? Zvingaite here izvozvo? Panofanira kunge paine somewhere parikuleka pasiri straight. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kana paine zvinenge zvichazoitika pamberi pamusoro penhau iyoyi, aiwa tinoramba tichikuunzirai tichikupai muchinzwa kuti zviri kufamba sei. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe